Right, muri yeZimbabwe nchikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira pacharamba chidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please ama mudikani ngatigarei tasubscribe. Madikani tarisivha nyaya inorwadza kubva kuwadzana extension nyaya yevana avo 3 vakawanikwa vakafa asi vari mubhuti mushure mekunge vanga vashayikwa zvemazuva akati wandei vakazowanikwa vari mubhuti yemota yakafa. Zvese zvaitika vadikani, pane murume iye ari kutenderera mastreets esocial media, ividhio iri kutenderera mastreets esocial media remurume iye ainge akapfeka uniform yeunesi apo paakaenda pamota yaya pabhuti panga pafira vana vachinzi vari mukati mebhuti. Akasvika akapfeka maglovos, asvika akapfeka maglovos akasvika akavhura bhuti. Vanhu vakabva vaita mhirizhonga vakati iwewe waudzwa nani kunzi uvhure bhuti iriri nekuti mapurisa haasati asvika ende mapurisa akupa information iyoyo yekuti vhura bhuti, akupa authority yekuti uvhure bhuti iri ari kupi? Murume uyu pakatadzwa kupindurwa zvakanaka, vanhu vakatanga kuchinjana mashoko apo paakazotizira mumota. Atizira mumota vanhu vari kucalculata kuti murume uyu pakavhura bhuti anga akapfeka maglovos, hanzi aida kuzama kuviga mafingerprint. Ndo mutauro uri kuita vamwe vanhu kuti aiwa uyu murume uyu akapinwa uyu ari kuziva chokwadi, hanzi aida kuzama kuviga mafingerprint, that's why anga akapfeka maglovos ende angosvika nekubata bhuti achida kuvhura bhuti paapinda mumota. Zviri kunzi anga achitonyepa futi kuti ndanzi nemapurisa ndivhure bhuti iriri. Zvanzi koo yemapurisa yakashayika mufoni make. Dakusei muchiona ka short video nchakata hangu tuma clips nekuti hatiposte violence pathis YouTube channel. Wapedza kuona short video iroro ndine imwe update yomwe murume anga achitaura kuti bhuti iri takatomboresearcha tichitsvaga vana ava tichitsvaga zvataitsvagawo manga musina vana. So ndichakuisira futi video remurume achitaura zvaanga achitaura kuti aiwa bhuti remota iyi yakatombovhurwa but manga musati maine vana. Zvachazoita chishamiso kuvanhu ende zvinhu zvatakasingafungiri kuti tichazowana vana ava vasisiri vapenyu vapfudzwa upenyu hwavo. Dombokusei muchiona ka short video. Mavhurire nai babs. Polisi isati yasvika. Varidzi vemwana havana kuvhura mavhurire. Muri polisi here? Pada mazia munene. Mamzia. Kana motikari siri yakurusa. But kana mnaziri polisi anavhuri. Ati chima. Sapo murova zvenyu. Tasvika pano tichikoplena nenyaya yepolisi. Akati hamuna right yekukoplena nenyaya yepolisi, polisi inoshanda nemutemo. Ndo vadaro baba. Variwo vekutanga futi vatanga kuvhura polisi ati yasvika. Baba ava vari kuvhunzwa kunzi mavhurire epolisi ati yasvika vasi kudaira. Baba vatachanesana navo kupotera polisi. Vakati hamupopote polisi, hamuzive zvemutemo yepolisi. Mirirai polisi inoita zvemutemo yayo. Vachidaira izvo.
For what reason? Even 3 years yet, I didn't put it in the police. Just on I Last update dakuseyo muchinzwa pfungwa dzoumwe murume achiti toda justice maererano nenyaya iyi. Much love. Zita rangu ndonzi eoffice Anusa. Ndiri mugari wemuno Ward 44. Chigara mukwadzana extension. Chityo chinosuisa, chinorwadza, chinotyisa, iyo chinopa chimiro chakashata munzvimbo ino. Tinonge tatarisira kuti nyaya iyi kutanga kwayakaita inozopera zvakadai. Tinonge takatarisira kuti inozombotanga. Asi zvaitika hapana zvatingazviita. Asi nhau iripo ndeyekuti isu tiri kuti kana zvakaitwa naMwari ngakuve kutonga kwaMwari, asi kana zvakaitwa nemunhu mutemo ngaushande. Tichaita zvese zvatinokwanisa tichiteverera nyaya iyi kana pane fungidziro kuti pane munhu akadini akabata basa iri kuti tione kuti inoperera papi. The law must take its course and justice must prevail. Hatisi kuda nzvimbo yedu izivikanwe for the wrong reasons. Taramba. Takangonzwa kuti nyaya yakaseshwa bhuti rikadini rikavhurwa, but pari zvino vana vazowanikwa varimo, so yeah, we are suspecting foul play. Although tiri experts akasvika panzvimbo ndo anotizivisa kuti chii chingave chakadini chakaitika. Saka tinoda kuti tivamhanyire, tinoda kuti vaite basa ravo, asi takaisa ziso pavari. Patinoona kuti hapana kuitwa basa nemazvo, aiwa hatizonyarara senharaunda. Isusu tinoti kuno kana tati ngachiitsve ngachidini ngachiitsve. Kana pane akazviita tiri kutarisira kuti nyaya yacho inofanira kuzopera munhu uyu apipira matadza.